Yeah man. These are function man greater aka chigudo chi hong. Tauya nechi roses unge Moses. Yes, me daddy. Yes, my king. Yes, my father. This is a brand new thing, a brand new rhythm, brand new tune. Chigudoji. Listen up. Carnage. Church homo, church homo, home. Tufanda kaona zihombe, ngova yandakatambura zvakanyanya ihombe. Ndoshuwira Mwari kuti vachandipa mukombe, ndaneta nekurarama ndichikuma semombe. Zvese zvandinobata ndoda zvikova zvihombe. Kuchema kwemombe, mombe yaiswa vajoki, mombe kotenora joki. Church homo, high 2020, konono bata beti mango matukuro batakuda improvement. Tane kushanda bata tina kana seti. High 2020, konono bata beti mango matukuro batakuda improvement. Tane kushanda bata tina kana seti. Bakuru vanotuma shure uzacheuke, zakainili kumashure halicheuke. Duru vangu manyambe vamasinga like, ndinoita zvese inini hazitachike. Ndafunza kuti imeboere mugoma, duru vangu masika kuzira chayoma. Atendereza dizite mendozo nyika yakogoma. Unge high 2020, konono badalete mango matukuro watakuda improvement. High 2020, konono badalete mango matukuro watakuda improvement. Tane kushanda batatina kana seti. Bring resi atanga emi changunda kanyarara ndichengo ataka. Bring resi atanga panchairira nyinyi ndinochinja mpaka.